pane chiporofita zukuru hanisoda kunyanyotaura kuti chiporofita here kana kuti munhu anga atobata zvinhu information kare chandakasangana nacho nemufananidzo wazomuka wakangozara wakatekeshera mumaplatforms esocial media ndoda ndinge ndinokuzivisai motaura kuti molinkisa imimi wazukuru wasekuru sendi so uchiteerera kana unga usati wasubscribe paSaint TV kana uchiripo kutidi usubscribe wotena on your notification bell kuitira pega pega patinoaploada mavideo you will be notified. Also wazukuru, thanks very much nekusapota chanel yenyu nekusapota basa rese riri kuitwa paSaint TV. Tiri kukupai maprograms akawanda kuti mugare kudzimba muve entertained. Macomedy skits ari kuuya akawanda, mareality shows muri kumaona, nemakuwa tiri kuita. So vazukuru, pane chiprofita chatorwa naprofet Tifred of recent achitaura zvoni pane muimbi anorarama private life uyo achazoita nyaya dzake chichabuda pachena zvichamunetsa kana kuviga ende mafans vazhinji vachatadza kumira naye, hanzi vanhu vashomashoma vachamira naye. So pazobuda mufananidzo wauingidhi ana Lady Squander ambassador handiti big man ambassador nekababy handiti vamwe vari kuti kababy uyu mufananidzo wacho muri kungozvionera, vamwe vari kuti kakafanana navo vanhu vesaa, ehe vamwewo vari kutaura zvakasiyana siyana. So toti Prophet Tifred akaprofita zvechokwadi here kana kuti anga atobata mufananidzo uyu and then obva decida kuti chiite sechiprofita handiti haimuchete handidi kutaura zvakawanda poza handinzwisise zvemaprofita and handidi kucritisiza zvakanyanya handiti ehe nekuti unozomhura mweya unozosora zvinhu zvamwari zvikakudhakwira. So handidi kunyanyobatabata nyaya dziri spiritual asi imi munotenderwa handiti so toti Prophet Tifred aireva winki d here paitaura chiprofita chake bhoza akatoti muimbi uyo ari kurarama private life but nyaya dzake dzichazodzabuda zvichanetsa kuti ange ari anoviga and vanhu vakawanda vachamutiza kumira naye, vanhu vashoma ndovachamira naye. So mufananidzo uri panapa toti vaviri ava vaidanana here kana kuti vanodanana kana ndiye mukadzi wawinki bhikozi wawinki hazikanwa handiti kana life yari winki hapana anoiziva. Toti mufananidzo uyu tocreata here kuti pane zvaiitika kana kuti unongoriwo mufananidzo chete. So handei comment section tonotaurirana from Uncle Sam the only Zimbabwean uncle pari zvino toti chi much love.